pane chitiko chinoshamisa chinonzi advocate Nelson Chamisa aiwa vanotaura aiwa kuBotswanan Inaugural aiwa the upcoming president Gideon Boko. Patona kuti vanhu vabva nyasa kuona kuti aiwa there is a direct link aiwa tiona Nelson Chamisa achipinda akagreba the invitation aiwa yekukurokotedza Gideon Boko pa-election victory. Vanhu vapembera vakati aiwa this alliance Gideon Boko advocate Nelson Chamisa aiwa kunja kuenda hakaenda ichilema we are waiting for it. Ndo vanotikamirira tichiona kuti vachachisa change muSouthern Africa. Sambira mashoko anobuda aiwa speech Nelson Chamisa. Ndobva subscribe like or turn the bell icon. Tipinda bendo yake anyora achiti thank you Botswana, I'm so humbled and honored to be invited as a guest here in Gaborone. I am in Botswana for the inauguration of the new president Duma Boko and a new government. I see God's amazing grace, God is faithful, and God's plan for Zimbabwe is great and on course. Our time to smile and celebrate is coming. Our Botswana moment is not far. We are next. Keep the faith. Stay the course blessed. Panapa ndo mashukana mdanyo kwa Nelson Chamisa achita #new Africa #one people and #God is in it. Nelson Chamisa ndo mashoko tsambe yanose achinyora achita aiwa ine ndikufara ndichiatenda the inauguration ye my friend my colleague watoza kuti aiwa 58 years aiwa tichiopoza vakomana aiwa the party yakabva muBotswana is not a joke. Anoachana mashoko achita aiwa tichiona vapinda kudai Zimbabwe is next. Nelson Chamisa ndiani ngari upcoming. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Abina comment section medu, so no subscribe or like, so don't turn the bell icon.